Mangwanani hama, masikati kwamuri, madekwana zvakare, nguva dzinopindana. Hatizive kuti muri nechepavi kwacho. Muri kuAfrica here, muri kuEurope, muri kuAustralasia here, muri kuAsia here, muri kuNorth America here. Asi zvose zvose tinozvigamuchira, tinoti kaziwai kunaka kwechirudzi. Nhasi uno tiri pana Mark 1 pachishona. Tichitanga kuverenga Mark 1 tichiverenga nenyaya yaJohani Mubhabhatidzi zvaanogadzira nzira. Johani Mubhabhatidzi ndiye akatanga kuuya Kristu asati auya. Kutanga kwevhangeri raJesu Kristu mwanakomana waMwari, verse 1. Kwakanyorwa muna Isaya muprofita kuchinzi, ndichatuma nhume yangu mberi kwako, uyo achagadzira nzira yako. Inzwira unodana murenje richiti, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Uye saizvozvo Johani akauya achibhabhatidza murenje uye achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi. Nyika yose yeJudhea navanhu vose veJerusarema vakaenda kwaari, vachireurura zvivi zvavo vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Johani aipfeka nguo dzamakushe engamera nebhanhire reganda muchiuno chake, uye aidya mhashu nouchi hwesango. Uye iyi ndiyo yakanga iri mharidzo yake: shure kwangu kuchauya mumwe ane simba kupfuureni, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake. Ndinokubhabhatidzai nemvura, asi iye achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Amen. Mwari ngaaropafadze shoko rake dzvene raverengwa. Zvichimboreve chiko zvese izvozvo? Hatisi kuda kupinda pakuparidza kwetu. Tiri kuparidza, tinoda kupinda pakutsanangura kuti zvinoreve chii pachidzidziso. Tawana chidzidziso chakanaka nekuti takaparidza vhangeri yakanaka yekuparidzira vanhu kuti vatendeuke. Asi handisi kudzidzisa kana kuparidzira vasina kutendeuka. Ndiri kudzidzisa vanhu vakatendeuka kare, vanhu vanoziva kuti Mwari ndani, vanhu vanotova nemufungo yavo pamusoro peizvozvo izvi zvakataurwa naJohani Mubhabhatidzi. Chiko chinombonzi kubhabhatidza iye zvaanonzi Johani Mubhabhatidzi? Yohani Mubhabhatidzi. Chiko chinombonzi kubhabhatidza? Uye ari kugadzira nzira yei? Inzira ipi? Inzira yorubhabhatidzo here? Inzira yaJesu here? Ko hakuna kune zvimwe zviverengo here sezvataurwa kuna Isaya izvi? Zvikanzi kuna Isaya zvakanzi, ndichatuma nhume yangu mberi kwako. Nhume, bata inzwire kuti nhume. Nhume iri mberi. Muri kuzvinzwa? Uye achagadzira nzira yako. Achagadzira nzira yako. Nzira yaJohani Mubhabhatidzi ndiyo nzira yaJesu. Jesu ari kungopfuura chete. Johani ndiye aisa hwaro hwenzira, ndiye aisa chigiredha chekurakidza kuti Jesu achafamba nepakachena. Zvikanzi vanhu veZanu vakanga vane sisitemu yekuti kunenge kwanzi kuri kuuya purezidendi ndiko kwavaigadzira. Migwagwa imwe yese inenge yakafa. Huori huori husati hwambozikanwa pasi pano. Zvanzi vaingotaimira kuri kuenda purezidendi chete. Kana purezidendi akati ari kuenda kumasvika vogadzira nzira. Kana purezidendi akati ari kuenda kuChirezi vogadzira nzira. Kana purezidendi ari kuenda kwaMurehwa vanogadzira nzira paanongofamba napo. Kana akanzi ari kuenda kwaMurehwa
asamboenda nechikopo-kopo kusvikira kwaMutoko ozorova nzira. Vanongogadzira pakati ipapo paMutoko airport neMurewa center. Kumwe kwese uko havana basa nazvo. Kana vatobva zvatoita. Makambonzwawo here nyaya yekuti vanhu vakanga vakutenda sadhaki vachiti dai pasina sadhaki tingadai tisina nzira isu mukati meguta. Zvikanzi totofarira idzodzo nzira dzakaiswa nokuda kwesadhaki. Tanga tanzwa kufambira mumakomba. Zvikanzi takanga tanzwa nekufambira mumitakunanzva yenzira, mimutakunanzva yetara. Zvikanzi ndopawaingonanzva tara pano naapo, rimwe vhiri riri mugomba rimwe riri patara. Kana iro rabuda rapinda patara, rimwe rapinda mugomba rimwe riri patara, achipinda mumapotholes, achichinjana kupinda mumapotholes mataya. Zvikanzi ndopakabva inzwi rekunzi nzira idzi mitakunanzva yenzira. Ndakati kungotaurawo kwemageto youth. Ndakafunga kuti vari kutotaurawo kuti aiwa nzira dzakanaka. Ndikati vanoziva kupikozve nzira dzakanaka. Zvikanzi aiwa kunanzvawo kwacho ndokunanzvawo kuti vhiri rambonanzvawo tara. Otherwise ringadai riri kungofamba mumakoronga chete mumapothole. Ya kutaura kwavo mageto youth. Kana amborova zvinodhaka. Ehe, kutanga kwevhangeri raJesu Kristu mwanakomana waMwari. Zvikanzi ndokutanga kwaro. Rokutanga nani naJohani Mubhabhatidzi. Zvikanzi Johani akauya achibhabhatidza. Isu takabvunza kuti kokubhabhatidza kwacho kuita sei? Chii chinomboreva kubhabhatidza? Zvikanzi isu fange isusu takambenge tiri muhwisiri kareka taibhabhatidzwa ka uchangozvarwa zviya. Ndanganyepa. Ndinoziva kuti munhu waizobhabhatidzwa kana wambopinda muzvidzidzo wozobhabhatidzwa pashure kana uri munyowani. Izvo zvokuti vaibhabhatidza vana vacheche ndinozviona kune mamwe macheche emapentecost aya, especially echimanje manje echiapostori ichi. Zvikanzi asi munhu unenge uchimbobhabhatidzireiko mwana mudiki unomubhabhatidzireiko? Zvingadai timbotanga nekupinda panyaya iyoyo yekuti vanhu vanombobhabhatidzirweiko chaizvo. Hanzi aiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi, ndo rubhabhatidzo rwaJohani. Makambojorodwa here imi? Nokuti chikereke dzinojorodha ndedzevapostori chete, kunana Johani Marange uku. Kana musina kumbojorodwa hamuna kubhabhatidzwa ka? Kana kuti inini ndiri kukanganisa kuti kujorodha ndokubhabhatidza? Pamwe vekwaJohani Marange havanga vasingachiita sei? Vanga vasingabhabhatidze, vaingojorodha chete. Zvino kana kuri kupinda mumvura yerwizi ukanzi wajorodwa, ko ndakapinda mumvura yeLake Makulwen unonzi waitwa sei? Ko ndakapinda mumvura yemukuvisi unonzi waitwa sei? Unonzi wakuviswa here? Ko wakapinda mumvura yaZambezi river unonzi waitwa sei? Wazambezwa. Ko wakapinda mumvura yaSave unonzi wasavewa. Kana kuti wakapinda mumvura yaLimpopo unonzi walimpopwa. Kumburi kuita sei ikoko kujorodwa kana kubhabhatidzwa? Bhabhatidza uyu ari kutaura pachena kuti rubhabhatidzo rwokutendeka kuti varegererwe zvivi. Pane rumwe rubhabhatidzo rwokunatswa here? Mubvunzo. Nekuti vaprista vaipinda mumvura kuti vazvinatse. Pane mvura dzaisaswawo vanhu dzakabva patsiru dzvuku dzanga dziri dzekunatswa idzi. Zvikanzi munhu hauna kunatswa kusvikira wadirwa mvura dzabva patsiru dzvuku. Maona manje, kubhabhatidzwa here ikoko? Asi kubhabhatidzwa kwatiri kudzidziswa panapa ndekunzi kutendeuka kuti tiregererwe zvivi.
Kunatswa, munoziva pane kunatswa. Kunatswa ndokwekuti munhu unenge wambosiyana nezvinhu zvenyika. Makarangarire mimi pavakapuwa murayiro naMozisi, vaenda pagomo reSinai, zvikanzi vaite sei? Vabvise hanzu dzavo vadziwache, vashambe miviri yavo mazuva 3 vagosangana naMwari, Mwari avape murayiro wavo. Ikoko tingatoti kwanga kuri kubhabhatidzwa, nekuti vanhu vakanga vanatswa, vanhu vakanga vachenurwa kana kuti vacheneswa. Tingari kuti rumwe rubhabhatidzo, asi urwu rwaJesu ndirwo rubhabhatidzo rwaJesu kavo, ruchitangira pana Johani. Rubhabhatidzo rwekuti hanzi rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi. Iko kutendeuka kwacho kumboita seiko? Kungoita right about 10 here 360 degrees wobva wanzi aiwa uyu watendeuka aregererwa zvivi, kana kuti kuita 180 degree turn, kana kuita 90 degree turn. Asi kutendeuka kwedu isusu kwechibhoyi ndekwekuti 180 degree turn, tinobva taregererwa zvivi kana takatarisa nyaya iyi. Asi handiko kutendeuka. Zvikanzi kutendeuka kune process, kune process yekuita seiko? Anzi ngavareurure zvivi zvavo, handi vareurure zvivi zvavo. Iri bhaibheri reshona rataverenga iri rakasiyira panonzi kureurura zvivi, nokuti rangotanga nekuti rubhabhatidzo rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi. Asi anozoenda pana vhesi 5 anonotsanangura achiti vachireurura zvivi zvavo vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Munhu anobhabhatidzwa saka anofanira kunge aita sei? Areurura zvivi zvake. Munhu anofanira kunge atone zvivi kuti abhabhatidzwe rubhabhatidzo rwaJohani. Rubhabhatidzo rwaJohani ndo rwatichiri kuita nanhasi mumakereke edu. Hatisati tasvika kune rubhabhatidzo rwaishe wedu Jesu Kristu, but tichataura nazvo because ruripo pakuverengwa kwenyaya iyi. Reururai zvivi zvenyu, mobhabhatidzwa, monyikwa mumvura naJohani mubhabhatidzi, mobuda. Zvikanzi motendeuka. Kutendeuka kuita sei? Kuregera kuita zvivi zvamaimboita. Saka munhu anoti kana abhabhatidzwa sekubhabhatidzwa uku kwokunyikwa mumvura, odzokera pachivi chaaimboita iye asati atendeuka, haana kutendeuka kama. Uyezve kutorizvidza rubhabhatidzo rutsvene. Zvichida dai akambotanga areurura zvivi zvake kuti ini ndaizopomba ndikadai so. Akazoonekwa akuita zvimwe chetezvo anonzi haana kutendeuka. Asi kana vanhu vasingazive kuti aimbopomba, mongomubhabhatidza zvenyu, mamudzidzisa kana kakatekisimu kenyu, watendeuka pakuti chii? Munhu iye hadhizivhe kubhabhatidzwa. Munhu anofanira kunge atone zvivi zvinozikanwa. Alright, imi mune zvivi zvenyu zvikuru chaizvo hamudi kuti zvizikanwe, zvakanaka. Iwe munhu mbune unozvizivira woga zvivi zvako. Saka wakareurura here usati waenda undobhabhatidzwa navamwe? Kwavanogokubhabhatidza sei iwe wasingazivi kuti une zvivi? Nekuti munhu anobhabhatidzwa ndiye anga asina kunaka ka? Akanaka anobhabhatidzwa here? Haabhabhatidzwe, anobhabhatidzirwe. Kana Jesu zvikanzi ko imi munogouya, Johani achitaura naJesu, zvikanzi ko imi munogouya kuti ndizokubhabhatidzai kunoku, inini ndini ndakatofanirwa kuuya kwamuri kuti mundibhabhatidze. Zvaireva ichi kuti Jesu wakanga asingafanirwa kubhabhatidzwa. Johani ndiye aitoti aiwa ndibhabhatidzei imimi. Mondibhabhatidze chii? Nerubhabhatidzo rwenyu. Imi muri mukuru kwandiri, ini ndiri muduku. Inini muduku ndobhabhatidza mukuru kuti zvaita sei? Zvakafanana nekuti munhu achangobva kutendeuka obhabhatidza muprista wechechi. Muri kuona? Saka Jesu zvikanzi kungozadzisa kururama.
nekuti ndiyo nzira yemunhu wese anenge achida kutendeuka nokuuya muumambo hwaMwari. Ndogara ndichitaura kuti umambo hakuna umambo husina murayiro. Muri kuzvinzwa? Ndine chimwe chidzidzo chandichadzidzisa pamusoro pavaRevhi. VaRevhi ndo dzimba nhatu kwakabva Aroni akapatsanurwa navaRevhi akanzi iye muprista. Pakanga pane vaGeshomi, vaKohati navaMerari. Iye Aroni pachake akabva kuvaKohati. Alright, timboendera pamberi nechidzidzo chatakurumidza kukuvhiringai nenyaya yemurayiro nedzimba dzavaRevhi. Nokuti murayiro waRevhi wakanga wakasiyana nemurayiro wamunhu wese. Zvinhu zvose zvakanga zvine mastage. Imba yaMerari, imba yaGeshoni, imba yaKohati dzakanga dzakasiyana. Zvikanzi imi mose ndakupai kuvaprista, mava pasi pevaprista. Idzo dzimba nhatu idzodzo. Amen. Zvikanzi nyika yose yeJudhea navanhu vose veJerusarema vakaenda kwaari vachireurura zvivi zvavo vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Ndopakazobva inzwi riya rekuti kujorodhwa kwevapostori. Gwizi gweJorodhani ndomaibhabhatidzirwa vanhu. Saka pose pane mvura munhu akungojorodhwa ipapo. Ko kana iri stagnant water yauri kujorodhwa iwewe, unenge wastagnatwa here? Handisvori vapostori, handisi kuvasvora. Uri pachangu nditori mumwe mupostori. Pane vamwe vasingabati mabhaibheri, pamwe vamwe vanongobvunzisa vakuru vavo kuti vabate mabhaibheri chete. Ini ndinobata bhaibheri navanhuwo ndinotodzidzisa kuti vafambe nebhaibheri. Ndo upostori hwangu hwakasiyana. Gemenzi rimwe chete ijena, tsvimbo dzimwe chete, mazuda mamwe chete, ndebvu dzimwe chete, asi isu tinofamba nebhaibheri. Nyika yose yeJudhea. Pane politics kaipa pavhesi 5. Zvikanzi nyika yose yeJudhea zvinoreva ichi navanhu. Pane politics, pato nehondo ka. Hondo pakati pani? Hondo pakati pavaprista nerudzi rwaRevhi vakabatana vari pamwe chete. Hondo pakati petemberi system nani naJohani mubhabhatidzi. Johani chiko? Johani ingirozi ine simba kana takutaura pachipostori. Asi Johani anonzi naJesu anga aringori munhu akaita sewe neni. Zvikanzi hakuna wakaita saye zvake pavana vanhu vose vakazvarwa nomunhukadzi. Zvikanzi asi paumambo hwekudenga muduku. Handizivi kuti Jesu aireve chii ipapo. Zvidaireva kuti Johani zvaakazvarwa ane mweya mutsvene waMwari, nokuti akabhabhatidzwa naJesu achiri mudumbu. Pakasangana Mariya naErizabhete, Johani ndo paakabhabhatidzwa nomweya mutsvene. Zvikanzi wakakwakuka ari mudumbu ramai vake Erizabhete. Jesu akazvarwa anechi? Ane mweya mutsvene kudhara. Maona mutsauko wacho. Ngirozi dzedenga dzinogadzirwa dzinechi? Dzine mweya mutsvene kudhara. Dziripo dzine mweya mutsvene kudhara, dzinotozourashikirwa nawo. Nyangwe nemunhu paakagadzirwa achinzi asati paakazoiswa mumunda weEdheni akanga atone mweya mutsvene kare. Akazorashikirwa nawo nokuda kwekudya muchero wokuziva zvakanaka nezvakaipa.
Unomboziva here kuti kuda kungoziva ziva so ndokunotiisa muna taisireva. Vamwe vachitaura vanoti curiosity kill the cat. Dai katsi yakaita segungu rakapona nehwaku mukwaku, asi yakada kuziva kuti apa pane chiya. Kana wazviziva wozviita sei? Wakangozvarwa usingazive zvekuti kune n'anga, kune varoyi, kune masatanisi, uchingonzwa kunzi vanoita zvinhu zvakaipa, uchisiyana na Mwari anokwanisa kukupa mweya wekuti ungoziva kuti munhu wausangana naye haazi right. Usanzwe zvaanotaura, usadya zvekumba kwake, usashamwaridzana naye, unongorarama. Mweya mutsvene unenge uchingokusunda kuti ibva neikoko, enda neuku, enda neuku, enda neuku. Asi panapa paita honda. Temberi ndiyo inofanirwa kunge ine mweya mutsvene. Temberi ndiyo inofanirwa kunge ine vanhu. Asi hanzi kuuya kwaJohani Mubhabhatidzi yakatanga kurasikirwa navanhu, zvikanzi nyika yose. Ndakabofunga kuti vakanganisa kapo, ndikati regedza ndiende kubhuku rechirungu. Zvikanzi nzvimbo dzose dzeJudhiya, nzvimbo dzose dzavaIsraeri, maguta ose akanga ari pasi pavaRoma, vakanga vakuenda kuna Johani Mubhabhatidzi. Masamba asiyana, hondo yatanga. Muri kuona? Zvikanzi vanhu vaitoenda vachinorevurura ichi zvivi zvavo, ko vanga vasingafanirwa kurevurura zvivi zvavo kutemberi here, kuvaprista. Vasiya vaprista vane nguo dzakanaka, vakuenda kuna Johani anosunga bhanhire reganda pamusoro pamakusha engamera. Vabva kune vanhu vari kwavo, vakuenda kune munhu anopenga. Handifungi kuti Johani Mubhabhatidzi aikama vhudzi, kana ndebvu dzake kuti dzaiziva kamwe, handifungi kuti dzaiziva. Zvikanzi vaigara mugwenga. Handikati mugwenga ndinenge ndawanza, ndikangoti musango, achidye chii? Mhashu. Munapinga. Nechi? Nehuchi. Yatiri ipapo pamhashu nehuchi apa, da kuti muzoedza kuona kuti zvinomboreveiko kuti mhashu nehuchi. Chingazova chidzidzo cheimwe nguva, nekuti ini ndanga ndisina kuchigadzirira. Ndangokutsanangurirai zvimwe zvese zvazvinoreva, asi chidzidzo ichi ndanga ndisina kuchigadzirira. Asi ndichakupai nepandinofunga napo nokukurumidza. Nguo dzamakusha engamera dzaipfekwa naaniko? Hongu magona, ndinoziva kuti unoziva Erija wekukwira nokuenda kudenga nengoro yemoto. Ndiye akanga nebhandire reganda futi muchiuno chake. Kana ndisingakanganise, anga nebhandire reganda ndiye Erisha. Ko zvekuva nemakusha engamera nebhandire reganda zvine basa rei izvozvo nekubhabhatidzwa? Hazvina nebasa rese. Ko zvekudya mhashu nouchi hwesango zvine basa rei nekubhabhatidzwa? Hazvina kana nebasa. Pane zvazvinoreva asi. Tamufananidza naEriya. Mukuziva kwevana vaIsraeri, vainge vakadzidziswa ivo vaprista navakuru vavo navanhu vose, zvisinei kuti uri muJudha here, zvisinei kuti uri kurumwe rutivi rwemarudzi 10
aIsraeri vakanga vakadzidziswa kunzi Eriya ndiye anofanirwa kutanga kuuya. Kana muchida chidzidzo ichocho tisingabude mugospera, tisingabude muvhangeri, munoenda munonzwa pane nyaya yokuti Jesu wakaita sei ari pagomo, zvikanzi was transfigured, akaita sei, akavandudzwa ari pagomo. Handichanyasoziva zvangu kuti zwi chairo chairo rinofita ipapo nderipi, nekuti anokuti haziwo matauriro edu kana tichitaura mubhabhiri, asi zvinonzi was transfigured, yavanozoti Mount of Transfiguration. Zvikanzi hembe dzake dzakaita sei, dzakabva dzachenesesa kupfuura dzacheneswa nokuwachwa. Zvikanzi achiita sei, achipenya. Pakaonekwa panani, pana Moses ndewechi murayiro, koErisha ndewe Elijah ndiye mukuru vaprofita. Hakusviko kuti ndiye akanga ari muprofita wekutanga, kune vaprofita vakawanda. Ingwani tinonzwa kana kumabhuku ekutanga kuti kwanga kutone vaprofita ana Moses nana Aaron vasati vauya. Zvikanzi kwanga kutone vaprista. Kana iwo tezvara vaMozisi vakanga vari muprista werudzi rwaAbhurahama. Zvikanzi vaRevhi vaitobata basa ravo kare rouprista. Naiye Aroni akanga ari muprofita. Tinonzwa kunzi Miriam akanga ari muprofita. Tinonzwa kunzi Dhebhora anga ari muprofita kadzi. Kana muchida kutaura saizvozvo kuti muprofita kadzi, asi muprofita chete. Muri kuzvinzwa ka? Tabva pane zvokupfeka izvi tochiuya pamhashu. Mhashu dzinoreve chiko? Kwata-kwata. Dzinoreve chiko? Kuwanda kwehondo. Hondo yaniko? Hondo yaMwari. Saka kunzi aidya mhashu zvinoreve chiko? Kunzi waikunda hondo dzose. Muri kupanzwa kapo? Ndo pandati paya pakutanga kuti Johana anga ari chii? Anga ari ngirozi. Anga ari munhu wakangoita sewe, but ndamuti ingirozi nekuti ngirozi ndiyo yaikwanisa kurwa kana nehondo yose. Tinozviona kupika izvozvo pamusoro paHezekiya. Hondo yaSenekerebhi yakaita sei? Yakaparadzwa nengirozi iyi imwe chete. Ndozva zvakaita Johani izvozvo. Yanga isiri nyaya yekumisidzana zvibhagera, asi yanga iri nyaya pamusoro peshoko raMwari. Ndosaka pazonzi nyika yose yeJudhiya navanhu vose veJerusarema vakaenda kwaari. Mubhuku rechirungu rinotaura kuti kune zvimwe nzvimbo dzose dzinotaurwa dzisina kutaurwa ipapapo. Vaienda kuna Johani Mubhabhatidzi kunomuona kuti vabhabhatidzwa, vachisiya temberi, imba yaMwari yakanga iri paJerusarema, kwanga kwakanaka. Kana vakuimba Jerusarema regoridhe, zvikanzi asi havana kuenda ikoko, vakaenda kuJorodhani kune munhu waita kunge anopenga akapfeka makusha enhingiriri engamera, akasunga bhanhiri muchiuno achidya mhashu nouchi hwesango. Saka uchi hwesango ndo hwatasarwa nawo. Uchi hunobva panyuchi. Muri kuona? Nyuchi dzinoita sei? Okay, dzinoruma zvadzo. Ko uchi hunotapira. Akanga ane simba seraSamsoni. Muri kuzviona?
zviri kutaurwa nyaya yesimba. Simba rei? Simba rokuparidza, simba romweya. Wanga wakaita sei? Semuchinda wavanhu vaIsraeri. Wakaita sani? Wakatokura kupfuura Dhavhidha. Uri kuzvinzwa? Wanganga ari mutongi. Saka tikatoti tisusuka panguva yekuzouya Jesu aitonga vanhu vaIsraeri. Vana vaJakobho ndiani? Aitonga nyika yechipikirwa ndiani? NdiJohani Mubhabhatidzi. Okay, hatisiyane napo ipapo, toenda pamberi. Nguva iri kufamba. Uye iyi ndiyo yakanga iri mharidzo yake. Shure kwangu kuchauya mumwe ane simba kupfuureni, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake. Akutaura nezvaJesu. Alright, kana imi muri hondo yese yaSenakerebhi, motadza kudya kana kukunda ndiro zimwe chete. Kana imi muri hondo yose yavaprista vavaRevhi navaRevhi venyu navakuru vamarudzi nerudzi rwokutonga rweimba yaJudha, motadza kukunda munhu mumwe chete ainzi Johani Mubhabhatidzi. Ko, Jesu akazouya munoita seiko? Muri kubanzwa? Kana Jesu auya muchaita sei? Ndipo pazvinozotaurwa mumagwaro. Kunze aivakunda pakutaura. Mibvunzo yose yavakanga vanayo iye akanga ane mhinduro, asi iye aita akavabvunza vaitadza kumupindura. Zvikanzi nyangwe nevanhu vavo, masoja avo avaitumira kuti anosunga Jesu, zvikanzi vaibva ikoko vachitaura kuti hatisati tamboona munhu anotaura zvakadai. Zvikanzi nemiwo matopandudzwa futi. Munozive chiko nenyaya yemurau? Muri kupaona? Saka vakanga vakukundwa panyaya dzemurau, ivo vachiti murau ndewevai? NdewevaJudha, murau ndewemaJuzi, asi vakanga vakukundwa pamurau. Vakakundwa nyangwe naJohani Mubhabhatidzi. Saka pana Jesu vakanga vasizazomira. Jesu akati mukuru kuna vose vakazvarwa nemunhukadzi. Asi tinoziva kuti Jesu akazvarwa nemunhukadzi. Jesu akanga ari mukuru kuna Johani, nekuti Johani ndo zvaakatotaura kuti ini handingakubhabhatidzei imimi. Muri kuzvinzwa? Achizowedzera achitaurira vamwe wake kuti uyu kavo ari kuuya anonditevera, ini pachangu handikwanisi kusunga tambo dzebhutsu yake. Zvikanzi kana kurusunungura kuti ishe wangu rekedza ndikubvisei bhutsu, mafamba stereke, kana kuti ishe wangu rekedza ndisuke tsoka dzake, zvikanzi ina handikatombokwanisa kudaro. Handina simba rakadaro pasi pano kana nokudenga, handina simba rakadaro. Zvikanzi asini panapa ndo pandinobata ushe, nekuti ndinobhabhatidza imimi nemvura. Ndinobhabhatidza nyangwe navaprista venyu, ndinovabhabhatidza nemvura. Ndinobhabhatidza nyangwe navaRevhi, nyangwe navakuru venyu ndinovabhabhatidza vose. Ndinobhabhatidza nyika yose kubva kumusoro kusvikira kuzasi, kubva kune rumwe rutivi kusvikira kune rumwe, kubva payakatangira kusvikira kwakaperera nyika. Ndinokubhabhatidzai mose. Ndo ukuru hwaJohani.
zvikanzi asi iye achakubhabhatidzai nomweya mutsvene. Amen. Rubhabhatidzo rwaishe wedu Jesu Kristu runotangira pana Johani mubhabhatidzi. Nzira yake inotangira pana Johani mubhabhatidzi. Johani wakatanga, wakagadzira nzira, wakaisa hwaro, Kristu akapedzesa. Anopuhwa mbiri ndiani? Akapedzesa. Kana iye Jesu anotaura achidaro kuvadzidzi vake achiti, vamwe vakatokuitirai basa kare, imi muchazongobata zvenyu nokudya pfuma inenge yabva pakubata kwenyu, asi vamwe vakatoita basa guru kare, makutongopedzesa chete. Naiye Jesu waitopedzesa, asi wakanga une zvimwe zvinhu zvaakanga zvisingakwanisike kuitwa naJohani mubhabhatidzi. Nyange Johani mubhabhatidzi wakaurawa naHerodhi, haana kufira vanhu. Ishe wedu ndiye akafira vanhu. Ndiye zvakare anotibhabhatidza nemweya mutsvene. Kubhabhatidzwa kwacho kuita seiko? Zvikanzi ndo paakataura paya kuna Johani akati, handika kusiyai muri moga, ndichakusiyai mune muvaraidzi, iye unokutsanangurirai zvose pamusoro pezvangu. Zvikanzi haaunze chinhu chitsva bodo, anongotora pane zvangu. Ndiye mweya mutsvene, ndiye rubhabhatidzo rwatinaro nhasi uno. Mwari akomborere shoko rake raverengwa, agokomborerawo nemanzwi ataura. Amen.